You do not know a person unless they speak. Use it panima horse. Use it panima komba. Ku MSU zamira sei. Anana munda wacho music yekustadai aina mari. So Pringo akuita music. Alright. Chakuita music tise. Okay. But chakatanga tichita chi? Mr. Mangoma. Mangoma ndiyo zvakasiyana. Auya kugweru ya. Auya kugweru ya. Aiwa auya kugweru ya. Ouya. Welcome to Waiwari 263, the show that is brought to you by CMH in partnership with Midlands Business Community. In this episode today, we have Jaxen, our guest. Mr. Jaxen. Yes, Pagamirase. I was just Mr. Loca. Nice to have you here on Waiwari. So, nasi ndofunga tichanzwisisa kuti ndiani anonzi Jaxen and anoita nezvei. For those ones vasati vaziva kuti Jaxen ndiani, I think nasi issue yenyu nasi tiri panapa. So feel free, Mr. Jaxen. Okay, anonzi Jaxen ndi Jaxen. Zita rake rekuberekwa it's Divine H Makhaya. Right. So Mr. Jaxen Divine. Panapa tichiuya panapa vamwe vanogona kunge vachiziva Jaxen he's a student with MSU, then anoita futi music. So chikuru chatanyanya kunge tiri panapa, this is a chill out sport Waiwari. Tichitaura kuti kana une zvanga zvichikunetsa during the day, maybe this week or what, tiri kuti iwewe don't worry, and we have you, we have a chill out discussion here. So Mr. Jaxen, can you take us kuti chii chakazoita kuti munge muchisvika pakunzi mapa MSU and muri kustudy program ipi? Yeah, pa MSU tisondakauya pa MSU takashanda, tikaenda kuchikoro, tikadzidza, tikarava mabhuku, tikapasa, tikatsvaga vabereki vakashingaira kutsvaga mafees. Yes. But tazosvika pa MSU kuti tistudy inonzi SHEQ, Safety, Health, Environment and Quality Management. Anozikanwa iwo macompanies achinzi SHEQ officers. Yeah. Ndo patoda kuzosvika kana zvimwe zvotoda kuti zvikasatangirwa kusvika chinzwisisa. Aiwa, tirinzwisisa. So like growing up makaitira kupi pamakashanda muchirava mabhuku enyu, maybe O level manga muri kupi? O level ndakadzidza kuMasvingo panonzi paZimoto High School. Alright. Then pazoitika zvakaitika tikazonyorera pane chimwe chikoro chinonzi Mucheke High School in Masvingo. Alright. Yeah. Then A level azonodzidza paChekutu. Yeah. Alright. So zvakanaka. Yes, we ask you these questions because vamwe vanenge vachida, kune vanenge vachitoona izvezvi vari kuchikoro even zvamareva izvozvo, vanenge vachitoinspire naJaxen, achiona kuti ameno madays acho manga makunzi Jaxen here kana kuti manga muchiri Divine, not knowing like stare kuti zoti Jaxen rakazouya papi mulife menyu? Stare kuti Jaxen parakauya ndiri kuchikoro at Zimoto High School. Yes. Anetobhaisa tutaro saka handichazivi chaida kuti Jaxen but chedu zacho ndakaiti post nevapfana ichitobhaisa. Alright. Tudaro ndotobhaisa. So tingangoti zita remadunhurirwa, right? But tiri zita rangu.
Rako. All right. Aiwa. Ndiri kunzwisisa kuti zita iri I think rine a deeper meaning and you've managed to brand it to make it something tangible. Yeah. Ndisari kuti Jaxen ndakati kupiwa ndichitobhaisa kudaro so apana akatanga meti like name wanditi kuti unonango tanga kutopiwa nickname risingatolinganisira but pakatanga kuti hai Jaxen manipesui but inini ndakazotena pakuti Jaxen manje zvazvemastreets izvi ndakuti Jaxen. So but pavaitaura ranga ri Jaxen rekujunga rekuchipatara rikujunga kuzi munhu wese ndairwa kutujunga ndaisatombokwana Kanye West baya wese even kana vanga va11 ndiri form 3 ndaitobhaisa zvazvokutobhaisa ndotobhaisa izvi zvanichabhaisa but ndobhaisa. Alright. Zvekutodaro softers but ndichitobhaisa rafu. Alright. So Masvingo, that is Jaxen watinaye panapa hanzi aiwa zita rakabva ne kutobhaisa hanzi taibhaisa but kubhaisa kubhadhara ukatapa usingomisa vasati vabhaisa kuti vasabhaisa here kubhaisa kubhadhara because kunondobhaisa kupfuura JT Voltz my inspiration akaimba kuti zibhosi rito nezibhosi raro ona manje. So bhaisa kubhadhara because pachazobhaiswa ufila like uizo watoboro timavhavu unofambisa ropa kuti walike ubiridzero so chitomboro. Okay. So bhaisa kubhadhara because life inofanira kunge good kumunhu wese whether umuzivi whether yamai yako whether isi yamai yako because uziva mangwana so akubhaisa kubhadhara that's why ke zvino ndachiti ndaimbobhaisa so chakatotuma ndisabhaisa ndicho chandoda kuti vamwe vari kuona apa nevanozviti vanobhaisa kana vanozviti maswinga kana mabhuru chingovai vanhu varipo. Alright. That is nice. I believe you have made peace even though bhaisira vacho kumashure uko because vamwe vacho vari kuona. Ngatiende tinzwisise kuti okay, now we are in 2025 and I was checking your catalog by YouTube and ndaona kuti pane I think a growing followership even music yekuti imwe yacho ndatoisawo paringtone pangu nhasi. So ameno kuti ungatiudza here jeni yemusic kuti wakazotanga kunge uchipinda mumusic weni? Takapinda muindustry past alright ndakapinda music 2021 pandakati bve music ndakutopinda ndakutoridzwa kumaradios. That was lockdown 2021 handiti? Yeah, it's lockdown. Okay, so manga muri kupi by that time? Papo ndava kumasvingo. Right, so can you tell us journey maybe yatingati kana first recording yako or kuti zvi zvaitika panguva iyoyo pawakati wakapinda kana kuti muri mustudio was it mari yacho yanga yawanika kupi wakabhadhara mari here and how was the reception by that time? Alright, tichitanga tairova vanonzi mangoma muri maziva. Mangoma ndaianorova chidaiya mangoma not music. Okay. Tichirova mangoma ndairova mangoma nefeso wanga anonzi Pringo music anowanikwa Masvingo chatova chibaba but tichitanga akutoita zvemusic taimboita zvemangoma tese tiita zvemangoma as a producer and also a very good songwriter. Okay, so Pringo akuita music takuita music tese. Okay, but takatanga tichita mangoma nemusic zvakasiyana. Okay. Amungotipa mucomment section kuti muri kuziva here musiyano wemangoma nemusic. Alright. Yeah, mangoma ndakatanga 2021 mangoma tichitanga nefeso anonzi Pringo music kana kuti V power. So Pringo music akangowanawo maseni joni kwaite ngoshandawo after form 4 papanobva ngubaya pajoza ngubva ngonotsvaka zvimangwanda noti ma instrument iwava mangwanda
Ana sikuwa ne language manje. Ndobva atsvaka zvimangwanda zvake ndobva auya pazimu ndobva achila pamasvingo ndobva achitoendawo ku5 ndakatondidzidzisa kuti aiwa zvinobhalansika 5 nechi achita kosi yake kugadzira mota achidzoka patime ita mfano ngatimborova chingoma ichi aufa ini semunhu wakatongokurawo family kwedu zvaentertainment Divine Makhaya kwedu ndokwana Hillary Makhaya kwana vakawanda vekuMakhaya entertainment kana Betty Makhaya artist agents so like you with Betty Makhaya, are you related to is page to page where kana it's just the same page to page hakuna relationship inonzi ndekuri kana ndepadhuze anotori neukama kana usina ukama hapana hauna nzika hama yangu iri kure but haisi kana isiri kana iri hama yako I like that so tichirova mangoma taitongorova zvimangoma but mukurova mangoma takambogadzira one music yaitoti paredhiyo inonzi Yevo FM neGreat Zimbabwe radio station yaipedza day yaraka 3 so itoona itonzwa itofunga kuti pamwe tina mukoma inoshanda radio song was very poor. Manga masvika seiko kuredhiyo takatozoona ngoma rakutoridzwa hatisuso takafamba sei maybe pamwe DJ yaiva mugroup mataingokanda tichimba ngoma yedu zvimaridhimu zvedu zvatotangomhanya tobva ngoma boom Pringo music every time yangu Pringo music Jaxen my name Jaxen takutoa ndiri chbig swika nanzi RIP ndiri chvip swika nanzi RIP big pangoma inifanika gafa padisi mani ni kusvika ndafa gara zaveno zvandaimba oyo alright so team Masvingo ka unogona kutiudza kuti ngoma iri rakamira sei ende ndofunga vanoreceive handiti vanoreceive so what made now the shift you wanga uri kumangoma then even YouTube yako nachitarisa even Spotify hapana mangoma iwayo like ramatotirovera apa it's surprise togona kutoti new one pawaiva togona kutoti ngoma natotidonedzera new one ka takazoshifta takazoti iwo Pringo chimbo because memchi ora zvinoitika problem iripo ndekuti kana mukoma wako wakaiva muridzi wekambani ati mufesi wako ari muridzi wekambani hamuiti zvinhu very serious production inenge iri low takamboshifta mbijana Pringo ndobva ambotsvaka maartist asingatambi naye ndobva aita chiserious nekusaidi kwake ndobva ndambosiyana nemufesi wangu but atori mufesi wangu zvekudaro but atosiyana naye pandatsvaka producer wangu wandisingatambi naye but njebasi tiripo anonzi PJ Major anowanikwa paChigutu ndo musha wamahitsi kwakabikwa naFire Emoji is the one akacontribute a lot pakugadzirwa beat reFire Emoji anonzi PJ Major anowanikwa kustudio inonzi Soundbase Records ndo patakazotanga kugadzira masongs song uchinzo song wekuti beat nevoice anonzwa kuti zvinokamba tibvaradzoka polo namba nobvaradzoka alright takatanga kutowa creative zvokuti masina tatata kutogadzira ipapo music yatatogadzira nemaart tatata kutoisa ipapo ranga rakutombobiwa nemamwe big artist akutoimba pamasong avo but sezvo tisina power rekuzochaya vanhu macopyright but atrade rikazoputika you understand kuti pane zvakawanda zvatikatobirwa kuti maybe togona kutondisa kutoba manje wataura panyaya yemacopyrights apa I think it's a burning issue since maybe before we're on this podcast, on this show, taita cameras on, you were talking of maybe issue yekuti song yako, this latest song with Mr. Kendi yanga iri involved nekuti someone was saying amenonde yake or pane something, some elements on the song dziri dzake or something. Can you share some kuti side range rakamira sei? Okay, side round rekuti inini ndakapiwa song. Yes. Yakapera kudhara isina verse but yakatogadzirwa beat
yakatoitwa zvese mastering zvese zvikanzi hapana wangu nanonzi Mr. Kendi ndeumwe wangu wanemborova naye mangoma before takuita zvemusic ndeumwe wangu kumasvingo watemborova naye mangoma before akuita zvemusic before avachibaba. Okay. Ramba richidzoka the sweat kuchi anzi Mr. Kendi vaitomboita futi zvemangoma before kuita chi music. Music inotongotaura yega kuti yava music. Pakatanga ta music ndo pakatanga ndichaita marisa ipapo music yomba itomitsawo marisa now is going alright so wakapiwa song. Yes, akanipa song kati amfano wangu anamboita naye mangoma aitondibatsira kutondibatsira kozi ava a big brand waona manje andasamanyanga sounds so akandanibatsira so mukondibatsira inanguwa semunaibatsirwa anozobvunze zvakawanda kuti chichaina nechimwe but copyright yandarona ndi beat rechunhu chandakabatsira nacho kunzi beat iri risira rako iri ndiri anonzi mfano wemasvingo futi alright achangotanga ongobata chi pasina anonzi Ulanu Wolf. Alright. But anoita zvemusic agadzira mangoma because dai agadzira mangoma daisagadzira mangoma Mr. King and akatombowana nomination kuma best upcoming producer and the best producer in Zimbabwe kuzimipo akatoipa but handinyatsoziva zvangu kuti pavakabatsirana vakaitana sei but wabatira moto manje inonzi moto kozi ndapowa chinhu ndakashanda chinhu music it's all about investing and it was and I hope kuti icharamba ichigaina more views more engagement because the song is fire anzi Mbombera. This song we are talking about is Mbombera by Mr. Kent and Jaxen. So iri kuzonzi panapa this an issue. Alright, zvamanje song pa YouTube apa atorina. Inonsechiwa dai by to play yakarowa ya strike yachaiwa copyright. Zvamanje song hapana mdana. But song yatorowa. But tingava inotarisira kuti maybe kana panobuda this podcast panobuda this program mungange mataurirana or pane here kuti munogona kutaurirana mukadzosa song. Yeah, I think yameno chichaitika zvangu but what I know vanhu kumasvingo vese atiri musame bracket tiri one love bracket so I hope song unodzoka panozopera 90 days strike song unodzoka but ikakurumidza kudzoka chete chiriwo mudhu nezvayo but ikanoka kudzoka alright projects ari kuuya big projects ari kuuya big artists akawandisa zvekuti zviriko alright zviriko so tambo tichitanga tataura nyaya kuti it's university for now. What made you want to study what shake and it not choosing music? What was the balance there? Why didn't you just choose music? I think there's musicology or something, a degree offered at unis nowadays. Alright, Zimbabwe music yekustarta aina mari short ine mari short zvandakadzidza inini ndaisadzidza masubject emusic kana ndaisaita zvimaarts ku11 so ndikada kutodai apa kuvhiringidza talent nemajio dzangu dzandakaita nemates dzangu ndakutovhiringidza so plus music yekustarta muzimbabwe it's rare zviriko zvakusiyana une mukana munhu wese anenge akawana mukana anoita mari but rate yacho yekuita mari nemusic muzimbabwe ilo down and but shake I believe kuti nemari because ndakatomboshanda mumaindustry ndakatomboona zvichitobadala so nemari I think I hear you
may not balance yachiri papi. Maybe one day tichazonge someone from music or musicology something kuti tinokwanisa kuita interview naye ombotiudza zvakamirawo seiko musicology. Yes, kiddo. Hello, Gweru, ndinonzi mete electro. Uya papa atati mixe shit. My laptops, my cell phones, technology sema kesi. Mete electronics, number one. Number one. Mete electronics. Yes, so Mr. Jaxen, remember that amna kusola study music ku university, which is a choice yamakaita mimi, and I think it's a good choice. So now we want to go deep into your music. Using it as a lifestyle, tichazotaura and zvirikuya. So inini ndikuteerera your playlist, and one of the songs iripo ndinonzi Makaite. Tell me about the song. Chii chakainspire such a song, and inoita izifi panika kujungwa ukongozoitwa mukomana wekujunga vanhu anga ajungwa chii chakachitika. Okay, kuna nanongolauta vachingoti azodai azosangana nezvakati nezvaanoimba izvezvi angabuchitsei nezvaanodzidza izvezvi anosvikepi nazotei azotengesa mota azoita sei aiziva vanhu vachingotaura. So taivabvunza but imimi gore zvaaraperi, mukoma makaitei gore zvaaraperi, sisi makaitei gore zvaaraperi, wangu wakaitei gore zvaaraperi, dhati wakaitei chenyu maingokomenda kusasa pataitadza paya muchititaura mufunge taishanda mustriti kutsvaga mari ndaisatsvaga mari uchionosvibasha taimateya mari. So tadaudzana aiwa bo munota takasviba pepahembe padzaipfeka dzakatindivana tikatakwindimara like rana rose. Aiwa taitova pabasa tichishanda zvinombotanga zviri tight. Alright, so that song was kind of a bit tingati drill and it. Tingati your music yako you cannot. How can we define your music? Tinga describe as say genre or do not see. Tingati unoimba music ipi? Music and unoimba inonzi Afro music, but Afro music kuna different types of Afro. Kune Afro drill, Afro drill. Then you got Afro pop, got Afro dance, Afro guitar, Afro reggae, Afro dzakawanda, Afro rumba, Afro like zinebana uliten, Afro dzakawanda. Alright. So ndinemba Afro music. Afro music. So pakati ndakatomba chiita chinhu chakadai as long tichiri bracket Afro. Ndingori muafro whether ndaimba afro drill afro. Yeah, afro yes. Yeah, afro. Alright. So before we go deep pani yandura kutaura nezvayo because munekamka kusaka munoita mapepi pamasong enyu catalog renyu tikatarisa last time when I checked I think it's last year there was this song yanga ichitrenda pa TikTok. What's the name? Yeah, manga mneka guitar pa video yacho rudo rwako yes. So it seems you have like a soft spot pa munzeve amenoti munzeve dzima ladies ameno muri kuvaitira, and then you have Varsity. I don't know kuti zvopera mushe here baba. So but tisataita zvakawanda ka toti mumbotripawo maybe ka freestyle or something. I think I have a beat here. Mumbotipa ka something. Amen zvakamira sei? Hey man. Once I saw this is alright, I studio yachiyazoshaiwa zvinhu zvezviya.
Yeah, this is one of my freestyles, but I can jump in it. See? Yeah. Wezera volume yangu. Vanhu vazivendera. Jaxen. Vanhu vazivendera. Kuda chigai majini. Padi kutemba majini. Padi kurova ka easy. Sango idem. Poda chigai sagore dem. Mugana 4. Wese prayer for the day. Anombosheka kama jits. Sinombo nanzwa kama gets. No matter kuna magets. No matter mwari chiyedzi. Chiredzo patinoredza weya jona isatimedza. Mwari ndikuda mari. Mwari ndikuda mari. Wedzera volume yangu. Vanhu vazivendera. Oyo. Anzi wedzera volume yangu. Vanhu vazivendera ndera Jaxen. Ndazvinakizera. Aiwa inini ndanzwa flow. What I like here about your music, there's more for storytelling iripo than I think inotaura reality, like hustling, kutsvaga mari, and there's like my emotions tukuripo. I don't know. Family, how many are you in your family? Yeah. Sikazara awanda tiri vatatu. Muri vatatu. Vana. All right, vana vatatu. Yeah, because I'm asking this because there seem to be some emotions like attached to your music. Like we're talking of the song Makaite, right? Kune inonzi kujuga mchando. Can you talk more on kujuga mchando? Watibuza watu Makaite yaireva mahitals waitaura kujuga mchando. What was the story? Kujuga mchando, which one? Yeah, not getting it. Okay, maybe pakutsvaga kwangu mukupinda my avenues, I don't know, but pane song ndakaona inonzi kujuga mchando. Alright, yes, untaura zvoti I will testify. Yes. Okay. Inonzi I will testify. Isong inotaura kuti panaya vanenge vachitibvunza kuti pame muchipfeka mambembe muchipfeka like nuts dzatakapfeka zviya vachitibvunza kuti ayo pandaudza kuti I will testify one day. So Mwari vachapukuta misodziyo kuita umambo ndine kodzero, girozi ndakabata pamupendero, aningazorasika chitendero. Mwari achapukuta misodziyo kuita umambo ndine kodzero, girozi ndakabata pamupendero, aningazorasika chitendero. I will testify. I will testify. Mwari harasise, devil no nyepa. Yeah, man. Oyo. I give thanks. Mungona mkomana, I want you to rate his voice, his everything. On in the comments section. Mchituza zvakamira say. This is just Jaxen watinaipa napo. So I think itawa kusvika pakumupedza panapa. Takuti nini umbududza kuti lifestyle yeku Varsity yakamira sei. Zvinhu zvawaiexpecta before enrolling into the university, then now you are studying, you are a university student. Zvakamira sei, my expectations, reality versus expectations. Ndichitotsvaga nzvimbo kuti paimesinde vati panotopisa, panotodakwa, panotodii. Panonakwa, panotopisa, panotodaro, but paVarsity bhegi ndorunonzi mambo tsana. Kana musina bhegi mukutaura ngano, hamusive pano. Bhegi rotongokushayisa kana utano. Music talks. But pamwe pacho life haisifi because paVarsity kutoti kunakidza whether ndiwani kana ndiwani kana usiwe kana ndiwe. Kana usina bhegi hapana zviri. Pakapisa. Unofana depression. Hauzofina depression but unova limited. Nezvanonga wakatarisira usati uchiite zviripo.
anoinza kuti pane zviko zvotengwa zvamuri chichimbotaira 1 or 2 zvamakambonzwa kuti zviripo pavhasiti. zvinhu zvachadzokwanisa kutaura zvoti kozi tine vanhu vakakateerera angaitofunga kuti choize pati this is a no under 18 show. ndizvozvo zvazvo but vanhu vedu pamwe vanenge vatori nemakore over 18 but vozonzwa kuti pamwe taifunga kuti tichaona mabhebi for example ndisi kuti ndizvozvo maybe pamwe unogona wakanzi pane machicks mafreaks manyama atoripo but haachekeki. ndingopa example but haisizvo, ndingopa just example but anogona toripo mashizi manyama nemahu but zvinoda mari. izvi zvakanzi kwai kuchando kune mota dzakachipa kana usina mari unononga. On one of the songs dzauli 10 panonzi vause it pane mahorse, vause it pane makomba. kuMSU zvakamira sei? zvina mari mutare zvikuzoziva kuti pane makomba ikati pane mahorse handana munda wacho handana. Okay. Saka handitozivi. All right, Mamunzwa, this is Jaxen on the spot. So I think one of the last question, ndekuti ko pama videos enyu why andinyanyi kuona zvimoko zvichiwaina kana zvichidi, is it you who chooses kuti pa video pangu ndoda kuti pange pane vanhu ava kana zvakamira sei? Ipapo I think kana makaenda kuchikoro munharaunda fanira kuzvipindura mega. Masonga nga munoziva mamwe acho ndedepression, mamwe acho ndecomplaina kuti makaitei, and then mamwe acho mamwe acho idrill. I don't think you know expect kuona mapepa achitweka wakadaro, but iko vanonga vachingopuruzirawo vakunasa kungoti zvimwe zvezve zvimabodibodi kupuruzira chii. Alright. Koda kuda kupuruzira vakamera kuti zvaita sei. Ndine munhu wangu wati kupuruzira. Ndakasiya kumpa. Which religion do you follow into? Like, are you a religious person? And tinoona pamasongo ako pane pamwe pacho pane panonga pakaiswa pa anzi Lord's Prayer nditi our Father yaya. Pane imwe song I will testify, it seems zvinoika ka faith mukati oro. Yeah, and also many things. Yeah. Today, but are you a religious person? Ndiri muChristian. Ndinoenda kuchechi inonzi Artfield International Ministry. Inotungamirwa navanonzi Apostle T Mutabwashi. Yeah. All right. This was Jaxen. And also my apostle, my papa, no first moon akatanga kundiudza ari serious kuti une talent, focus on music, not on ngoma, focus on music, spend more time in the studio. Nobva ndiudza kuti music ari kutoimba iyoyo kuti rudo rwako iripo moyo wemari and stuff chichini katomboperforma kuchechi somewhere at Richland City. Yeah. So munhu ndio akandiudza kuti chi music une talent, music yako haisi music yenyika. Yeah. Ndio akandisimbisa zvandaisaitwa nefamily yangu kana nevari paside pangu. Because vamwe vanhu vanochisimbisa ndingatonakirwa nini kuti bo but chiri bo. Yeah. But ivo vakandiudza kuti aiwo music dziende vanitsanangurira kuti mwanangu so ita zvemusic, spend more time, because mugara mustudio ndomukubika hit. Haungobeki hit from kuti nhasi ndinamboimba boys, zviriko hazvo but hauko usinopinda munhu unotomboshanda. So vakanza kuti spend most of your time in studio. So chero nochikoro handitoindi zvekudaro than studio. Malectures hongo muuniversity akuna malectures akawanda but to be honest time yangu zhinji kustudio pa YouTube pa vana manje. Alright. So ndizvozvo ndo munhu akandisimbisa akandiudza kuti une talent uchasvika kure. Handisati ndasvika kure but uchasvika kure. Aiwa, thank you for coming Mr. Jaxen. I think it was nice to have you by Waiwari, and
my viewers, I believe, makomborerwa anzi mbombera. It's a song na Jaxen. So watch more episodes that are coming from us. CMH ichiti sponsor ichiti basira panapa. Thank you. You see, absolutely. You do not know a person unless they speak.